Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions kurese ikose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sokudaiso hanzi makadi henyu mukomanashi, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndichangochinjawo makore angu, ndichati ndine makore 46 years ekuberekwa. Moyo wangu hauna zororo, kunyange hangu ndakazotiza munyika yeZimbabwe ndikabva ndachizouya kunoku kuCanada kwandiri kurarama semupoteri. Zvino ndiri kufanira kuti ndinge ndichidzokera kumusha, but dambudziko istatus handisati ndakwanisa kuwana approval pa status yangu tichingori pa pending, but ndatova nemakore akawanda kubva zvandakauya kunoku nemhuri yangu. Mwana uyu akazozvarwa mushure mekunge tauya kunoku. Mwana uyu ndichati atova ne15 years kubva zvatakauya kunoku. Ndauya pano kuti ndinge ndichikuudzai zvose izvo zvakaitika. Zvimwe kuda munokwanisa kunditsvakirawo mubatsiri kana kuri kunzi panenge paine munhu wamunoziva anenge ari muno muCanada uyo anenge achiita zvekurapa kuburikidza nenzira dzechivanhu. Kuchechi ndichakuudzai kuti sei ndakazorekedza kuenda kuchechi. Regai nditange ndapabata ipapo. Chikonzero ndava kunamata angu ndichizvinamatira mumba mangu ndechekuti ndakamboenda kune imwe chechi ndisingadi kutaura nezita, but itori chechi inotozivikanwa Pentecostal church. Saka ndakatanga kuenda kuchechi ikoko ndechiti sezvo iyi ichinzi chechi yacho ine umwari mukati, zvimwe kuda ndinokwanisa kuzobetserwa muchechi imomo. Pekutanga handina kunge ndakaziva kuti chechi yacho inoendesa mari pamberi, ndiyo inokoshesewa, zvekuti matambudziko evanhu munenge muchingonzi namatai. Saka pandakaramba ndongoisa the same prayer request, sezvo mwana wangu uyu mudiki wacho ane dzimwe nguva dzekuti pfungwa dzake dzinotomborasika uye zvekare nekuita zvemadrugs, but zvisiri normal, zvinenge zvitori nespirit behind, because anototanga kutotaura, and kana achitaura dzimwe nguva anotoshandisa language yekuMalawi kutonzwa kutoti munhu uyu ava kuita sekunge wekuMalawi, yeti mwana wangu kana kuZimbabwe hakuzivi wesi kuMalawi. Saka Mudhara uyo watakatumwa kuti tinge tichidzinga papurazi raainge akasirwa nemurungu, Mudhara wacho iyeye ainge ari wechirudzi. Saka nevoice ndinotonzwa kutoti uyu ndiye Mudhara uyo watakadzinga mupurazi mushure mekunge tatumwa neumwe muWarVet yainge achiridawo purazi racho iroro. Saka mwana wangu anongorotomoka, dzimwe nguva anokwanisa kungomuka ototanga kutofamba obva ati ndava kuda kuenda kumusha kwangu kuMalawi, and anenge achitotaura nenzvimbo dzacho kuti ndikuda kuenda kunonzi kwaNhingi kuMalawi. Takatombodaidza vamwe vekuMalawi apo paainge achibudirwa tikavabvunza kuti language iri kutaurwa nemwana uyu ndiye kupi, vakatotiudza kutoti ari kutaura sekunge munhu wekumusha kwedu, kunyangwe neaccent yacho kutoita iye chaiye kuita kunge munhu wekuMalawi. Saka kuchechi ndakataura nyaya iyi ndikatonoreurura kune vamwe pastor in secret, ndikavaudza zvose zvakaitika. Saka vakati hakuna mweya wengozi, ndinofanira kuti ndige ndichinamata ndichidzinga madhimoni acho iwawo. Ndakamboedza kunamata but zvainge zvichitoita wese. Saka chandakazongoona ndechekuti mari ndo inongoiswa pamberi pane zvose zvinenge zvichiitwa muchechi, in which ndakabva ndachizongoita give up mushure mekunge tazomboedza kuitawo kamwe ka business neumwewo uyo ainge akandiinvita kuchechi kwacho ikoko. Saka zvinhu hazvina kuzofamba zvakanaka, ndikadzidza zvakawandisa ipapo pabusiness racho ratainge
takatanga ndikabva ndachizongorekedza kuenda kuchechi. Iko zvinozvi ndinozamawo kuti ndinge ndichizvinamatira ndiri mumba, but kana ndikanamata ndichidzinga mweya uyu wengozi, pane pamwe pandakamboteerera imwe sermon yevamwe vanonzi Pastor Chris veku Nigeria, kana muchivaziva, vainge vachitaura nyaya yekudzinga anonzi spiritual cases uye zvekare nema negative forces in our life, negative energy. Saka ndakangofira kungoti rima rose riri kutevera mwana wangu negative energy ndinoidzinga paari. Iye ainge atori upstairs, atori muroom make, akatanga kuseka. Ndainge ndiri downstairs ende ndichinamata, ndainge ndisingatombonamati ndichidanidzira, akatanga kuseka ndokubva atodzika kudownstairs akati, iwe unopenga murume iwewe, Chris, mushure mekunge wandiurayisa wava kunditi ndiri negative energy, chimira uone kuti chii chinonzi negative energy. Ndokubva atanga kumhanya. Saka ndakakwanisa kunobata mwana apo paainge ava kutoda kutojamba pabalkoni. Saka kubva zuva iroro kusvika pari nhasi ndinototya kutoti ndinge ndichitonamata ndichinzi ndinodzinga mweya wacho iwoyo wengozi, sezvandainge ndakanzi nevanhu vekuchechi ndinofanira kuti ndinge ndichiita kunamata ndichidzinga mweya wengozi. Mukoma, nyaya yangu yakatangira apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndichachinja kune purazi iri ndichati rainge riri kuFeatherstone. Saka painge paine umwe mudhara ndakazonzwa zvichinzi ava kugara kuchivhu ndisati ndauya kuno kuCanada. Murume iyeye ndichamuti vandarukwa ainge ari munhu ainge akarwa hondo uye zvekare ainge atova nechigarowo mugovernment. Saka ndainge ndichimushandira. Ainge aine kambani yake, aiva aine zvimarori zvake maUD. Saka ndokwandainge ndichishanda ikoko uye zvekare akabva achizovhura security company. Avhura company yake yesecurity, ndo pandakaona kuti company iyoyo yainge yakavhurwa nechikonzero chekuti yainge ichazoshandiswa kuzotsvaka vanhu vamwe avo vanenge vachinzi vanenge vachiita zvepolitics votsvakwa nesu, then tobva tachizomuudza kuti kana tawana vanhu vacho vaanenge atiudza kuti tinge tichitsvaka tongomuzivisa, so that kana kuri kunzi vakazotsakatiswa panenge pasina mapurisa kana kuti vamwe avo vanoshandira musecurity sector. Saka takazowirirana zvakanyanyisa uye zvekare taitopota tichitotumwa mumapurazi. Kune vamwe varungu vaya vainge vasingadi kubuda mumapurazi, saka taitumwa toenda tonovavhundutsira. Taikwanisa kuuraya ingava iri nyama yemhuka. Kana tauraya mhuka taikwanisa kungoenda tonoisungirira kana kuri kunzi padhuze nepamba pemurungu mupurazi make, then tobva tasiya tasungirira mhuka iyoyo mumuti. Takaita yekusunga newaya muhuro mayo, takairemberedza iri saini yekuti kana ukaramba uri mupurazi muno ndozvatichakuita izvi. Kana kuri kunzi pamba pake panenge paine fenzi yakasimba, taingohakira nyama yemhuka pafenzi, kutotenderedza fenzi yose tichiisa nyama pafenzi kuratidza kuti kana ukaramba uri muno mupurazi izvi ndozvatichakuita, nekuti ndiwo mainstructions avo atainge tichipiwa iwawo. Saka nerimwe zuva bosi vakazotiudza kuti painge paine umwe munhu wavainge vachida kudzingisa kuFeatherstone uko, uyo ainge akasirwa purazi. Vakati ivo vainge vasingadi kushandisa mapurisa, asi vainge vachida kuzotipa mari iri $300 kuti tinge tichizonoshanda basa racho iroro. Saka pavanhu avo vamwe vatainge tichinzi tinofanira kuti tinge tichitsvaka, sandi vanhu vose avo vainge vachingoita zvepolitics. Vamwe vacho mukoma
vainge vari vanhu vainge vakatoparawo mhosva, saka ndo vamwe vainge vachitsvakwa nevanhu vakaita sana ndarukwa watainge tichishandira. Saka mudhara iyeye uyo watainge takanzi tinge tichienda kunodzinga, chatainge tisina kuziviswa panguva yacho iyoyo nabosi vedu yainge iri nhau yekuti vandarukwa vainge vakaendako kupurazi ikoko mushure mekunge murungu wacho atiza. Saka vakabva vachizoona kuti mainge muchiri nezvimwe zvirimwa zvainge zvakarimwa nemurungu wacho. Saka vakabva vachizotaurirana nemudhara iyeye Weku Malawi, sezvo ainge ari iye manager wepapurazi. Paitova nevanhu vakawanda Weku Malawi vainge vachishandapo. Saka vakataurirana naye vakati, iwe chiramba uchindishandira. Saka painge patopera 3 years asina kumbobhadharwa kana cent, achingoshanda chete because vaitya kuti kana vakangomudzinga then nevose avo vainge vari Weku Malawi vaishandapo vaibva vachizongobvapo papurazi ipapo. Saka vakamunyengerera vakabva vamupa motikari iyo yainge yakatotorerwa umwe murungu zvekare, ndiyo yaainge ava kushandisa motikari yacho iyoyo. Saka 3 years asina kupiwa kana cent. Isu hatina kana chatainge tichiziva, tainge takangoudzwa kuti taifanira kuti tinge tichinomudzinga mupurazi kumumanikidza kuti ange achirongedza mitundu yake yose, then tobva tanomusiya kunze kwepurazi. Asi vainge vakatipa ma-instructions ekuti musamurova, asi munofanira kuti munge muchingomudzinga, make it hard for him so that he lives voluntarily. So mukoma takabva tachizoenda kuya, tasvikako takamuudza kuti ainge ava kufanira kuti ange achibvapo papurazi pamapremises. Akabva ati hazvina kuipa, ndinokwanisa kudzokera kunyika kwangu kuMalawi kana kuri kunzi vanenge vava kusandida panapa papurazi, asi mari yangu yesalary vati kudii, havangandidzingi pasina kundipa mari yangu. Saka takabva tafonera murungu kwedu, iye akangoti tell him there is no salary, kana achinetsa murovei abudemo mupurazi. Saka takabva tachizotanga kumudzinga. Apa ainge atori mudhara wechikuru munhu uyu, ainge asina vana vake vose vainge vakapera kufa, uye zvekare nemukadzi wake ainge akavigirwamo mupurazi imomo. Saka takabva tamudzinga, akabva atakura mabhegi ake, asi ainge achitochema achitoti, vakomana zvamuri kuita izvi, kana ndikanzi ndafa mweya wangu hausi kuzozorora. Takatoseka tichiti, iwe unonozviitira kuMalawi izvozvo, isusu hatina kana time yekuti tinoswera tichivhundutsirwa nemubwidi isu. 3 days later ndo patakazonzwa kuti vainge vamuwana akazviurayira mupurazi imomo, but ari kumaminda. Tainge tiine mafone numbers evamwe Weku Malawi avo vainge vachishandamo mupurazi imomo. Saka tainge takavaudza kuti kana vakangomuona achiuya vaifanira kuti vange vachizotizivisa kuti ainge adzokapo papurazi, because tainge tisingamudi zvachose mupurazi imomo. Saka vakazotifonera vakati vainge vachida kuti tinge tichisvikako kupurazi ikoko. Takaenda mukoma tikanosangana neshura rakatishamisa. Mudhara uya Weku Malawi ainge akafa, but ainge akafira mumunda, mainge mutori nemaonyeni panguva yacho iyoyo. Saka takabva tachizofonera mudhara wataishandira, akabva achizotiudza kuti taifanira kuti tinge tichitora mutumbi iwoyo tinge tichienda kunousiya mune kamwe kachikomo kainge karimo mupurazi imomo. Vakati chingonomusiyai mutumbi wake ikoko, kana muchida munokwanisa kungochera gomba mumukanda imomo, asi ndiri munzira ndiri kuuya. Ipapo vainge vakaenda kwamutare, vainge vakaenda kunonetsana neumwe murungu uyo ainge aine nharo, ainge asingadi kubuda mupurazi rake murungu wacho iyeye. Saka vainge vakabatana semaWarVet vakaenda kupurazi ikoko vachitoda kutomupisira mumba. Saka takabva tachizotora mutumbi wemudhara tikabva tachizonomuisa
kusiya mugomo. Vanhu vatainge tiinavo Weku Malawi vakaramba kuchera gomba vakati mudhara uyu anokwanisa kuzopfuka, isu hatisi kuda kuti tinge tichizonzi ndisu takachera guva rake. Saka vakaramba. Zvatakazongoita mukoma ndezvekuti takazongomusiya takangomuradzika padhuze neumwe muti. Tichingobvapo mukoma ndopatakatonzwa shumba kutodzvova, uye zvekare tikazotarisa tikatoona kuti ainge ava kutodyiwa neshumba. But kumapurazi ikoko kwainge kusina kana mhuka dzesango dzakadaro dzakaita sevana shumba, asi mapere ainge ariko. Saka rainge ritoriwo shura. Vanhu Weku Malawi vainge vachishandapo mukoma vose vakabva vachizongosiya basa. Izvi takazotozviziva mushure mekunge mudhara wataishandira abva kwaMutare. Patakazoenda kupurazi takasvika pakomboni pasina kana munhu, vose vainge vatotama. Saka akazototsvaka vamwewo vanhu vamwe vaakanotora kuchivhu, avo vakazouya vakatanga kushandapo papurazi ipapo. Ndivo vakazotokohwa onyeni dzacho idzodzo. Vana kana chavainge vachimboziva mushure mekunge onyeni idzi dzaendeswa kumarket. I still remember very well kuti boss vakandifonera ndikatoenda kuoffice kwavo, vakatanga kungochema vakati ivo vainge vaine zvainge zvichivashupa mupfungwa dzavo, but vakati vainge vasingakwanisi kundiudza. I think kuti pane zvakanoitika kwaMutare izvo zvavainge vasingadi kuti ndinge ndichizozviziva. Ndokungochema. Vakangoti vapedza kuchema vakabva vati it's okay mwanangu, ndikazokuremedza, saka unokwanisa kudzokera hako kubasa, but izvi hazvitaurwi, wazvinzwa here? Ndikati zvakanakai. Later on vakazondiudza zvekare kuti kwainge kuine kumwe kupurazi uko kwavakaenda. Izvi ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotiza munyika nekuda kweinformation iyo yandainge ndava nayo. Saka ndakazototanga kutotsvakwa zvekare nevamwe avo vavakaenda navo mushure mekunge ivo boys vandaishandira vazoshayika. Saka nekuda kweinformation yainge iri very sensitive yandainge ndava nayo, ndakatanga kutsvakwa mukoma ndokuzototiza kwandakaita munyika. Ndakazotoudzwa nemukadzi wabosi vangu kuti ndainge ndichitotsvakwa nemaCIO kana ndainge ndichazobatwa ndaikwanisa kana kuzototsvakirwa mhosva ndobva ndachizourawa. Vakati kana zvichiita chitotiza nemhuri yangu takangoenda kuairport mukoma. Ndainge ndakatopfeka maslippers apo patakaenda kuairport. It is a long story izvo zvakaitika kuzotiza kwandakaita munyika ndichizouya kunoku kuCanada. It can take me the whole day. Chakazokonzeresa kuti tinge tichibuda mumba tisina kana mabhegi kana anything, it is because mukadzi waboss akati kana vakazouya kumba kwenyu vakasecha vachangofungidzira kuti zvimwe kuda hakuna kure kwamaenda. Saka takatongobuda mukoma titori casual, ende vakatoti munotooneka moita sekunge muri kutongozvifambirawo zvenyu kuitira kuti kana vakazobvunza vanhu vemunharaunda. Saka ndokuzobuda kwatakaitawo munyika. Maflight tickets takatobetserwa nemukadzi ainge ambori murungu wangu kwava kubva tachizouya kunoku kuCanada. Asi kufa kwakaita bosi vandaishandira vakangoita zvokungodona. Vakatanga kurwara neBP, but vainge vava kuita zvinongoitawo mwana wangu. Vainge vava kusanyatsokunzwa chishona zvakanaka mukoma apa. Uyu ainge atori mudhara wechikuru, but all of a sudden ainge asingachatogoni chishona zvakanaka. Ainge ava kutotaura nechirudzi ichocho chekuMalawi icho chinotaurwa nemwana wangu. Saka iye aiti kana akataura aibva atanga kuchema achigwina. Ndakaenda ndikanomuona 2 times. Saka ndakazoti ndabudawo munyika. Mwana ndopa akazotanga kurwara mushure mekunge azvarwa. Ndikangoti mwana uyu akatanga kurwara aine 1.5 year. Tikatotanga kutoona kuti
mwana ane urwere huri paari, because aikwanisa kungotanga kungochema zvimwe zvekuti maishaya kuti ko mwana uyu ari kumbochemedzwa nei, ende ainge asinganyaradziki. Maingorara makamira muchimusvusvudzira, zviya zvinoitwa nevamwe vana kuti kana akachema akaiswa pazamu raamai vake anobva anyarara. Uyu mwana aisanyarara mukomanache. Chimwezve chakatishamisa, mwana akazvarwa ainge atori netwumazino twainge twakatobuda nechekare. Zvakatoshamisawo kana madokta, but munozviziva kuti kunoku kwatiri kuma western countries vanongoti maybe it is genetic, ndozvavakataura ipapo, but handina kunge ndakaziva kuti itori ngozi iyo yainge yakatotitevera. Mushure mekunge mwana uyu atanga kunetsa kudaro, ndine mabrothers angu 4 avo akafa on the same day. Vakafira mune imwe accident, vainge vachibva kumusha kugokwe vachienda kuHarare vari mumotikari. Saka motikari iyoyo yakabva yachizonoita head on nebhazi, bhazi racho rikatobvira, uye zvekare ivo vakafirapo passport. Saka chiitiko chakashamisa munhu wose kuti family yose ingangopararira muaccident, but nekuzofambawo nekuzoona zvimwe zvainge zvichiitika ndikazokwanisa kunzwisisa kuti uyu mweya wengozi, sezvo ndaingonzwa zvichinzi kana ukaenda kuchechi zvose zvinopera. Ndakaenda kuchechi mukoma ndikanamatirwa kusvika ndichizobuda muchechi. Iko zvino zvindava kungozvinamatirawo zvangu ndiri pamba, but ngoma ndiyo pamba hapana kana zororo, kana ndiri seni handina kana zororo zvachose. Uye zvekare hama dzangu dzandakasiya kuZimbabwe ndakadzisiyira nhamo. Ndainge ndiine umwe munin'ina wangu, but ainge ari mwana wababa uyo wavakaita neumwewo mukadzi. Saka ainge atori nekalife kake kakanaka, akazvisungirira pasina kana chikonzero. Munhu aitozvigarirawo munzvimbo yakanaka kuBorodel, ainge atori nekabasa kake kakanaka, because amai vake vakazonoroorwa nemurume ainge aine mari. I don't know why. The last time pandakataura naye pafoni asati akomita suicide, akangoti kwandiri, mukoma, I don't know why, but I am losing peace of mind. Ndakamubvunza kuti chii chainge chichiitika, akati handizivi, everything is okay. Ndikati kazi muri kunetsana naamai nini? Akati kwete, izvezvi vatori nepamuviri mufunge, ende vanotondida, nhumbu yacho inotondifarira zvisingaite, but handizivi kuti dambudziko rangu rimbori pai. Ndikamubvunza kuti kokubasa, akanditi kwete, everything is okay. Mwedzi wacho iwoyo waakakomita suicide ainge achangobva mukupromotewa kubasa, saka there was no reason yekuti angaita depression yakadaro. Munhu aitorarama atoriwo mumari. Takatoshamisika tichinzwa kuti ainge azvisungirira, but iye paakazvisungirira, the last time pandakataura naye akangoti ndiri kuona umwe mudhara uyo ari kuti kwandiri, iwe nguva yako yakwana, tikufanira kuti tinge tichienda tose kuMozambique. Saka ndo pandakanorasika ndikati munhu wekuMozambique handina munhu wandinoziva wekuMozambique. I think kuti ipapo maybe ngozi yacho yakanorasika ikabva yati kuMozambique, izvo yainge iri same ngozi iyoyo, ndokutofa kwaakatoita. Ndine hama mukomanashi dzimwe dzakaenda kuSouth Africa. Hama dziri kuSouth Africa vanhu vanotambura zvimwe zvinotopisa tsitsi. Ndinotaura navo kana muri semufamily group, kana kuri kunzi pakanzi panenge paine chinenge chichida kuitwa, unotoona kuti vanhu kana mari vanenge vasina zvachose. Ndine imwe zvekare cousin sister yangu uyo yakabayiwa nebanga muCape Town, pakazotonetsa kuti ange achiendeswa kuZim. Handisati ndakambonzwa zvakadaro, because hurumende yeSouth Africa yainge ichitoramba kutoti mutumbi wake
unge uchiendeswa kuZimu because zvainge zvichinzi nekuda kwekuti iye ainge ava nemapepa emuSouth Africa but ainge ari mapepa mamwe aya ainge akaita ekutengera, saka pakazotonetsa mukoma kuzosvika tichizobhadhara mari then ndokubva achizoendeswa kuZimu. Pakabuda mari yakawanda ende mari iyoyo yakabuda mukoma ndaiva ndiine mari yandainge ndiinayo koma savings yandainge ndichitarisira kuti ndinge ndichizoita ma-investments angu. Mari iyoyo mukoma yakangotorwa yose nezuva rimwe chete, saka ndo upenyu hwacho hwandinorarama ihwohwo. Changondiunza pano, of course I know kuti people are going to judge me, but zvakaitika zvakatoitika. Every day ndinozvidemba kuti dai ndisina kumbogara ndakasangana naYemu WarVet iyeye ndikazotanga kumushandira, tichishandisiwa tichienda tichinovhundutsira varungu zvekare nevamwe vanhu vainge vakazvigarira mumapurazi especially vechirudzi. Iko zvino zvindava kuziva kuti mweya wengozi uriko, but chandava kuda manje isolution. Handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Kune avo vanenge vachida kundibatsira, munokwanisa kungopa mukoma Nanshi ma phone numbers enyu then ndobva ndachizotaura nemi. Pari zvino mukoma ndiri kutambudzika, ndangova munhu ava kungoraramawo ndakangomirirawo kuti ndinge ndichizotorwa nenguva. Ende chimwe zvekare I need guidance. Handizivi kuti nyaya yakadai inoita here kuti ndinge ndichiudza hama dzangu, uye ndingadziudza sei so that vange vachinzwisisawo nyaya yangu kuti kutambura kwose kwavari kuita zviri kukonzereswa nemweya wengozi. Ende ndisu takatonomusiya mutumbi wacho mugomo mushure mekunge munhu azviuraya. Kudzinza rekwedu kutori nedambudziko gurusa mukoma rekuti wose anofa anotongofa rufu runorwadza, a violent death. Kunyange mwana wangu uyu ndinototya because dzimwe nguva zvinhu zvaanotaura zvinotyisa. Kana mukazoposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndiri kutambudzwa nemweya wengozi. Zvinoshanda here kuti kana ukanamata then mweya wengozi wobva watonzi watoenda? Hanzi dambudziko nderekuti pose pandinonamata ndichidzinga mweya wacho wengozi, hanzi zvinobva zvatoita worse. Nerimwe zuva vakati vachinamata vakadzinga mweya wengozi, hanzi mwana akatoburuka kubva ku-upstairs achitoseka achiti saka inini ndiri negative energy manje. Ya pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Kana kuri kunzo une munhu waunozivawo panguva iya pakatorwa minda wekuti maybe vanenge vaine zvavakaita, kungava kuri kuuraya kana kuti kungorova vanhu, munhu wacho ozofa panguva yacho iyoyo. If you know what happened to them later on, angava ari munhu wemuvillage menyu waunoziva unokwanisa kungouya then ongotiudzawo nyaya yake so that tinge tichiziva kuti what happened after that. Vadiwa vatereri ndo na messages awo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please do not forget to comment as well as to like. Zvinobatsirawo kuti video iri ringe richizoonekwa nevanhu vakawanda. Few comments, it means kuti the video won't be recommended to other viewers as well. Saka ngati commentei then we like also in the comment section. I'll be back with another episode. Nasi ndanonoka kumuka, but let me record the second episode. Thank you kune vose avo vari kushandisa Facebook page redu kutumidzira ma confessions avo. Thank you for watching as well.